vatariri Sly Media TV, ndini wenyu Tanyeuka Cheri. Nasi tiri mudunhu rekwaseke kunonzi kubranching farm kwatafambira nyaya iri kutsviriridza mukomboni iri. Mushure mekunge mune mukomana wezera rechidiki akapondwa ari kumafaro kumabhawa uku kwamunoziva mese kuti kunenge kuchiitika dzakawanda wanda. Mushure maizvozvo munonzi munomu mukomboni munomu manga muchionekwa chitima chinofamba muchadenga panguva dzemanheru. Zvisinei hazvo takwanisa kukurukura nevagari vemunomu vakatiudzawo zvavanoziva pamusoro perinhoroondo iyi. Ngativanzei vachitaura. Hachisi chitima iroketi zvakufanira kuti karoketi kanongofamba. Saka vanhu vachiona izvozvo manje vasingazivi vasinganyatsonzwisa zvinofamba sei vaingofungira kuti pamwe chitima chemusango chitima chinenge chifamba mudenga, but hachisi chitima. Handizvo, hazvisi kuenderana nezvakaitika zvekupondwa kwemunhu. Zvekupondwa kwemunhu ishu yakatongoitikawo pabhawa, vanhu vachimwa hwahwa. Ndo pavakanetsanawo hamhendo vakanetsanawo zvipisa hatiende kumabhawa. Ndo patakazongoshidzwa kusenti takunzi kune munhu akafa ari kuseri kwebhawa chichiyo. Ndo patakanomuona munhu takaona akabayiwa nemabanga pachesti nepano pamusoro pezamu nekumusana uko, asi akatofa. Ndozvinhu zvatakaona zvakaitika ipapo, asi pakatozoya mapurisa vakatora munhu iye vakaenda naye, asi nanhasi vachiri kufambira nyaya dzacho, havasati vapedza nadzo. Sekuziva kwenyu kupondwa kwakaitira mukomana uyu zvakaitika chinhambwe chipi chegore rino iri? Hazvina, maybe tinongoti pauda kukwana mwedzi kuti panzi apondwa mukomana uyu, pauda kukwana mwedzi. Vabereki vacho vakatouya vakasomwana aripo pagiraundi, vakazomutora akaendeswa kumochari, ndo akazomutorwa kunobeatrice, ndo kunogara vabereki vacho naivo. Okay, pane runyoro kupi karinombofamba mukomboni kuti pamwe mukomana uyu akadena vananhingi kana kuti zvakaitika zvamuri kuzivawo zvakaitika kuti azopondwa? Handinyatsoziva manje ipapo nekuti isusu mumabhawa hatitese hatiende kuti tingoro vanhu vekungo vamwe kuti zvekuti idzi inhau dzemumabhawa, saka nauzoziva kuti kubhawa kwacho chii chaiitika ikoko. Takazongonzwa kunzi kwatobayiwa munhu atofa azodai takati ho aiwa pakanaka. Ruzhinji rungada kuziva kuti mukomana uyu nhoroondo yake kana kuti mbiri yake akakurira muno here kana kuti munhu aingopfuurawo, zvakamira sei ipapa? Aiwa, uyo akanga ari mugari wemunomu mubranchini ei muno ndoma anga ane nguva ari munomu, asi vabereki vavo vachigara kubeatrice. Saka hauzoziva kuti Beatrice ikoko akanga aine mbiri yei, anga aine mbiri yehondo here kana kuti kudenhana nevamwe, hauzoziva kuti zvakamira sei ipapo. Asi anga asina nguva refu yakanyanyisa zvakarimo, asi anga atongove mugari wemunhu. Saka kubva pakaitika chiitiko ichi, vagari vemunomu zvakamboitika here zvinhu zvakadai zvekupondana kana kuti chakatova chishamiso kuvanhu vemunomu? Ichi chakava chishamiso zvacho, asi zvakamboitika pane makore mangani zvepafajuriyo 3 years zvakamboitika, asi munhu anonzi akateerwa nevanhu vemunomu vakanopondera kudhamu rekuko akutosvika kwavo kubharabharawo, akaonekwa akapondwa ikoko, kwakauya futi mapurisa vakamutora munhu vakaenda naye, asi havana munhu vakakwanisa kubata ipapo. Saka napakazoitikawo futi zvauyu takatanga kutsvaga kuti ko sei zvaakuramba zvichiitika munharaunda munomu, zvekuti zvinezvi maakutotyisa, makabva mavharwa mabhawa acho, mashopu acho, yangova kombona isina yatingati vanhu munoraramira munotenga apa munodii hapachisina, yangogara yakadaro, nokuti varidzi venzvimbo vanova varidzi vePurazi vakambva vati ichiitiko chaitika chandityisa, garai maita se mavhara mashopu enyu nemabhawa enyu, ndo muri kuitikira zvinhu izvozvo. Zvichidaro vemhuri pavakanzwa kuti mwana wapondwa vakasvika kunoku, pane vava vakamira sei? Ini ndakazenge ndabva apa ndazokwanisa kuvaona, handina kana kuti ndakatosangana navanhu tovazeni kuti ndandasuduruka ndandisiri ikoko, ndandatova kune zvimwe. Hapanawo zvimwe zvamungadawo here kurudziro kunyanya ivo kuvagari kumwe kuno kuti unzwisisa kuti mabhawa nezvimwe zvinogona kungosimudza bongozozo zvakavharwa, asi mimi semunhuwo anofarira runyararo,
pane advice here yamungapa muvagarwe muno nevamwe vatariri because zvinhu zvogona ngoita kune dzimwe nzvimbo ka advice yandingangopa inini ka dai kuri kuti vari dzimwe nzvimbo vakavharisa mashopu vakavharisa mabhawa vosiya mashopu zvavo zvakanaka. Mashopu macho moregedza kuwanikwa muchatengeswa hwahwa muchaitwa sei munguva muri mashopu anoita sei anobatsira vanhu nekuti zvinana hwahwa izvi kusanganisira hwahwa njuga zvinana guka mutoriro izvi ndo zvinhu zvandoona zvinokonzeresa kuti pasvike pakudaro kunyanya vechidiki ndo vanowanzowanika vari munyaya dzakadaro idzodzo. Tichienderera mberi nechirongwa ichi nyaya dzakaita idzi mukomana uyu angava wezera ripi because tinoziva mazuva ano vanhu vanenge vati ama 2000 angava wezera ripi sekuona kwamakaita? Anogona kuva ari kuma 25-30 years ago 2500 ya zvinogona kudaro ndo vakomana vacho vechidiki vamwe chete uyo. Aiwa, tinotenda nemashoko enyu nomba nekuti zvamataura izvi zvichapikwawo nevechidiki vavo nevamwe vari munharaunda dzakasiyana siyana dzinoitika zvinhu zvinosanganisira zvinodhaka zvakaita sezvizvi zvinokanganisa magariro evanhu. Tinokutendai nekuuya pachirongwa. Aiwa, tinotenda zvinokudzwa kuti muuyo muchizotoonawo tichitaurawo nhona dzedu idzodzidzi, asi zvimwe zvacho dai mapurisa vari chikasikirwa panyaya dzakaita so kuti zvisazoitika kuti nyaya dzisati dzapera kwamva manzwa munzi mumwe anzwai futi. Saka naizvozviye zvinokasira zvinofanirwa kuti zvikasire kuitwa nguva ichiripo vanhu vachiri kuvhunduka nezvazvo nekuti chinoitika vanhu ezvinezvi pakaitika izvo handiti munotonzwa achitaura kuti manje iwe ndichakupedzera ndichazokuona pane panichakusangana ndinokupedzera. Ukanzwa munhu achiti ndinokupedzera anenge achireva kuti hauchaziva kuti kukupedzera kwake kureva kuti achakuuraya here kana kuti achakuita zvipi. Saka nanhau idzodzodzo ndinoona sekuti hatifaniri kuramba tichidaro. Kazhinji vanodaro veguka ndevechidika veguka mutoriro hameno zvimwe zvinodhakadhaka zvinana dombo chichiizvo dai vari vamwe zvedu vana vedu havasiyana nazvo vateedza isusu matakatsika vakuru vavo kuti hasati ambonzwa tarovana nemunhu tadii but pakazongoya nhau idzodzidzi vechidika hakuna andoona sekunge akasitika anoona sekutenga ashanda zvekuti but hauna zvaunenge waita unosakara uchisiya mbuya vandozoita nge ndivo vadiki kwauri iwewe pamusaka pezvihwahwa izvozvi nezvimutoriro zvavo zvinochembedza zvinouraya nyama but ivo havazvioni kuti ndo zvazviri dai vari vamwe vasiya zvinhu zvakadaro izvozvo. Tichiendera panyaya yanamutoriro iyi tinoonza kuti vazhinji vanoshandisa zvinhu izvi vanogona kutanga kuba kana kuti unongonzwa chakati chashayikwa chinenge chatorwa nevakomana ava vanotengesa chivangowana kanguva kadiki kengozvinakidza nemutoriro wavo. Hakuna here zvinhu zvakaita seizvozvo zviri kuitika munharaunda umo zvamuri kutsutsumwa nazvo? Muno matisati tanzwa kuti mabiwa kana kuti aiwa izvo zvatisati tazvinzwa muno pamwe zvichazoya pamberi sezvo zvinhu zviri kuenda zvichiita zvichioma. Tinokutendai nenguva yamatipai. Aiwa, zvinokudzwa. Kuti titi tinoziva ndinganyebe asi kuti isusu takazongomukawo kuseni tichishedzwa kunzi kune munhu akafa ari kumbambaira uko ndobva tangoendawo ndobva tanoona kuti zveshuwa munhu akafa svika mapurisa azoshedzwa ndobva vauyawo ndobva vamutakura asi vakamutakura vabereki vake vanga vapo. ndo pandingati pakufa kwemukomana ndo zvandingatsanangura izvozvo. Sevanhu vemunharaunda chiitiko chisati chaita hapana akanzwawo kana mheremhere paipondwa mukomana uyu zvokuti pamwe vanhu vangava vakamhanya hapana mboita mheremhere? Mheremhere munomu yanga isinganzwiki nekuti maredhiyo muno mairara achirira zvokuti chero munhu akadeedzera kana kuita sei hapana aigona kunzwa kana pakaita noise haina akainzwa nekuda kwemaredhiyo airara achirira. Bhawa rega rega ranga rine maredhiyo aro vanhu vega vega vanenge vaine kwavo vamwe vanoti toda uku vamwe toda uku vamwe toda uku
saka kumwe nekumwe kunenge kuchirira usiku hwese. Womuka zvemakuseni kusvikirira taingoti muno mumaredhiyo anga asinganyaradzwe. Kunyarara kwemaredhiyo ndo kunge magetsi aenda, ndo kunyarara kwaiita maredhiyo muno. Iye zvinezvi taakutoti zvaanani, taakutonzwa kuti tinorara, toziva kuti hezvino kunze kwadoka taakurara tisina noise nekuvharwa kwakaitwa mabhawa. Tinonzwa kuti zvamuri kutaura izvi yava nzvimbo yepressure. Vanenge vachiita pressure ava, raramo yavo vanenge vachinatsa kuita mabasa nekuti mazuva ano zvinhu zviri kunetsa. Pandiri kunzwa kuti yanga iri dhindindi full time kuno, vanenge vachidziwana kupi mari idzi? Isusu pamari hatizoziva, asi kuti vanhu kana fanika vari vekumabhawa muno manga makuuya madancers, vasikana vekutamba vanga vakuuya muno, vaitoita kuhayiwa nevaridzi vemabhawa kuti vakahayawo vasikana ivavo ndofunga basa ravo rainyatsofambawo zvakanaka pamasales avo. Saka taingoona kungonzwa kuti kwaJeki kune madancers, kwaMai Megi kune madancers, kwaTeri kune madancers. Saka waitoti ukaonzwawo kuti kwakati kune madancers ndo pawaiona kuti vanhu vanenge vakazarawo, vaizara zveshuwa. Saka runyararo rwakaitika apa munorwoonawo sei? Mararamiro aita vanhu ekufara usiku vachiita sei kubva pakapondwa mukomana uyu nerunyararo? Pane chamungada kuyemura here kana kuti kudzoredzera? Kuyemura ndingati hangu parunyararo, kana pane zvekuti vanhu vachiri kuita zvekukakavadzana zvakanyanya, iye zvino zvinenge zvatidzikirei. Asi kunesu iye zvinezvi kana ukapererwa nemechisi unoshaya kwekunotenga, nekuti hatisina mashopu akabva avharwa. Hatisina kana musika wokuti unotenga kana domasi, hatisina. Kana mwana akarwara usiku kuti umutsvagire kana pain is, hatisina. Nekuda kwekuvharwa kwakaitwa mabhawa iwayo nemashopu zvese nemisika yakabva yavharwa, hapasina kwatinowana zvatinoda kuwana. Sekuona kwenyu dambudziko ramuri kutaura iri ringapedzwa sei? Ini ndanchionawo kuti vemashops vakavharirwa mashops, vakavharirwa mashops nekuda kwekuti ivo vakaita misikanzwa, vakaisa doro mune zvinhu zvinoshanda zvegrosari, vakasanganisa. Ndo chinhu chakazoita kuti vabva vanzi wese ane shopu ngaavhare, nekuti mashopu anga ari pano hapana shopu yanga isisatengeswe doro. Mashopu yese anga akutengeswa doro. Ndosaka vakabva vanzi ngavabva vamira. Mukufamba muchitiona tiri panapa, pane nyaya yekutaurika kuti pakapondwa mukomana umu pane chitima chaifamba munomu kunyanya sei manheru, asi mutsvagirudzo taita nekuona hamuna kana njanji kana chii. Munoti chii nemashoko aya ari kutenderera pasocial media? Inini zvechitima handina mbobvira ndambochiona, asi vana vekumba kwangu vakachiona, ndo vakazenge vakutonditaurira ndichitovati ina handidi kunzwa zvinhu zvemanga-manga, inoti chitima chinofamba mudenga chirudzii, handisati ndambozviona. Pamwe minanawo iri kungoita sei iri kuitika munharaunda medu, asi chitima ichocho hachisi kuti chakatanga kuuya pafa mukomana uyu, chakamboitika mumashure. Chakamboitika mumashure, vanhu vakatombozvitaura, ndofunga kaviri kese vakatombozvitaura kuti pane chitima chafamba mukomana uyu asati ambofa. Chainzi chikufamba pai kana kuti kwenguva yakareba sei? Chaita zhowe kana kuti chaita sei? Vakachiona vacho vaiti hanzi achiite noise, but vanhu vaichiona vacho, inini handambobvira ndambochiona zvangu,
asi vaichiona vachaiti hanzi unotoverenga kuti matroko 1 2 3 4 zvichienda chinenge chakareba, asi unotoona kuti troko iro rakatangira apo richigumira apo chichifamba mumhepo ari manheru, uchitoona nemalights. Mushure mezvinhu zvakaitika zvinosiririsa zvekuti makarasika upenyu munomu, ndipi yambiro yamukwanisa kupawo vechidiki vanonyanya kuda mafaro avo kuti tisaramba ichisangana netsaona dzakaita seidzi? Inini yambiro yandingape hangu kune vana vedu vari kuita zvemumabhawa, even vasikana kana vakomana, nekuti mumabhawa hamusi kuwanikwa varume chete, muri kuwanikwa vakomana nevasikana, varume nevakadzi. Ngavaedze kuzvibata. Ukange wazvibata ukawanawo munhu wako mumwe chete, mira naiyeye, nekuti ukaita vaviri pabhawa rimwe chete, zvinhu izvozvo zvinokonzeresa, zvine njodzi mukati mekurarama, nekuti mumwe acharwadziwa. Pamwe musi iwoyo waona mumwe wasiya uya waunga uinaine zuro, watora mumwe yeye acharwadziwa kuti uyu ari kudiwa, ari kunyanya kutenga doro kana kuti ari kuita sei. Ipapo panotokonzera bongososo, yotoita hondo, vanhu vaakusvika pakuzokuvadzana kana kutourayana chaiko. Aiwa, kukumavesere zvamataura ndofunga vatariri vakuzvinzwira. Tinokutendai nenguva yamatipa kuti tikurukure nemi. Tinotendawo nesu maita yenyu nekutirangarirawo, nekuti chiitiko chakaitika munomu nanhasi tichine chikadziko, tichine question yekuti zvichapera here, kana kuti isusu tachembera. Wogona kuti ndindotsvaga huni pamapuranga apa, hauchaziya kuti ikoko ndodzoka here, kana kuti zvandiri kuenda kuhuswa kwandinocheka, indocheka huswa hwangu hweteching ndenge ndiri ndega. Hauchaziya kuti pandichaenda pamwe chanyangirwa, nekuti hatichaziya kuti vana vedu vachine mwoyo yevanhu here kana kuti yayemhuka. Kana munhu asingazese kuuraya mumwe munhu, zvinhu zvakaoma mukati mekurarama. Isusu takauya muno mu2002, hatina mbobvira taona chiitiko chakaita sechatakaona apo, chekuti munhu anofuma akangorara akafa. Hatina. Chishamiso chikuru, ende zvinorwadza. Isusu takabereka tinorwadziwa, nekuti zvinorwadza kuti wozongonzwa kuti mwana uya hanzi afa. Aiwa, hazvina kunaka, zvakaipa. Vatariri, mazvinzwirawo zviri kuitika munharaunda dzakatikomberedza idzi. Tataura nevanhu vemudunhu rino, vakataura maziviro avanoitawo nematanho akatorwa mukunge maitika chiitiko cheupondwa chakaitika munomu. Asi ivo vadhisimisa nyaya yanga ichitenderera pazvivhitivhiti kana panonzi pasocial media kuti mune chitima chaichionekwa chichifamba muno. Zvisinei hazvo, tinokutendai nekuramba muchititsigira, muchiita malikes enyu nekutenderedza zvirongwa zvese zvinobuda panapa Sly Media TV. Tinoendera mberi nekuita inonzi building bridges, kuti zvirongwa zvatinoita izvi zvibatsire avo vari kunetseka nevari kutambudzika, uye vana mazvikokota vakawanda wanda vawanewo mabasa ekubatsiridza vanhu vakaita seava. Tinokutendai.